Zura maindana mwana uyu. Asi vanhu muchiri kusondo naimi ko muri kuchechi naimi vanhu hamusi kubatikira asi muri kuchechi muri kusondo muri kuchechi here naimi vanhu hai vanhu uyai kani zvaowana anoni moroso here ipapapa asi muri kuchechi esimili hanzi dhumepi ndepi muri sei rozi marufu zviri sei muri kusondo here muri kuchechi here nai vanhu vajesu muri kuchechi here uyai kani timboti mwini kani uyai nhasi zuva rekuchechi tozviziva so zuva rekuchechi so rinongodawo kuti tingotandara so kana tadzoka kuchechi 4 dzatochaya munhu wese ari kuchechi hanzi ini ndiri kutopinda mumba izvozvo kubva kuchechi naimwe dhumebi zimbabwe wakazoti ine tiketi rangu yesu nai mabhodi mborosa here hanzi tadzoka madzoka kakuchechi uyai kandi timbotandara naye asikana imwe yes dhumebi risei just got back from church scholastic zingwe zviri sei let's say life guys tongodawo madhayaris nhasi madhayaris manyama wese ari kunze just share or tag umwe munhu wako wauyi naye so wongoti hanzi nadhumebi nhasi zuva rechechi ndaba foni saizvozvizvi tinoda kungoratidzawo rudo so kungotawo rudo papeji pano kungoratidza kuti papeji pano pane madhayaris manyama aripo so tichingosikangaliza nhasi toda kungosikangaliza kancani so tichingosikangaliza semunhu abasawo peji nhasi ndikati nhasi iri sunday regai ndimboendawo pamain page kandimboonekwawo ndiri pamain page so ndoda kungoti vanoda kungosikangaliza so vanongoratidza rudo zvava rwekuti tingoshowawo rudo kuna mother d me muchingosikangaliza muchingoti bha nyeredzi bha nyeredzi muchiita dzekuisa nyeredzi guys muchisikangaliza hanzi yesi wanga warova dhumebi ndiripo kani maswera seisisimishi ndiripo ndinenge ndiri kupeji kunhingirikini kupeji rangu kokudiki ndopota ndichiuya ingawani ndopota ndichiuya ndiri kupeji uko ndokwandinge ndiri uko ndokwandinge ndiri kwakuri sei kumachechi kwedu tamboswera sei tanamata here akanzi kudii aenda kuchechi chaizvo ane vhesi chairo ari kuti kudii ini vhesi randinongoziva panapa ndere 1 rekuti hanzi imwasi usararadza ndiro vhesi 1 randinongoziva chete iroro rezvidhakwa because ndorogara ndakangobatirira riri musoro mangu nevhesi rekumasowe nemavhesi emasongs ekumasowe zvimwe zvose handizivi mukandibvunza rinenge ratauri dhirama kwandiri because handigoni megisi banda uri sei hanzi ini ndiri kubasa yes ana muri kubasa kuri seiko kubasa kwenyu naye vasikana kumabasa kuri kumboitwa muri kufara here kumabasa so guys tinongoda kuti muri pano saizvozvizvi mumbosikangalaiza kungosikangalaiza so mungoratidza kuti mune rudo namadha d muri panapa mungosikangalaiza indichizuwa nemi so ndichitokuudzaiwo zvangu tunyaya kuti timbotaurawo zvinyaya zvedu hani maona tiri pano aivi shumba zvino ndingataure nyaya nevanhu 28 nyange ndimiwo guys ipeji hombekai mungabve matosora kutosora fesi ivo varidzi vakauya nepeji mune muri ku100 kuma500 ini dhumebi ndauya maakugumira panhamba yangu yandinoita ndiri kunhingirikini ndiri kupeji kwangu nhamba yangu yekupeji kwangu i29 ndo yamungateerere shumpress bears muri sei mukoma wangu nai nhamba yekupeji kwangu iyi ndo yamunganhinge zvavafanaka kuti dai ndaitira live kupeji kwangu ndaitira live kupeji kwangu indinoda kuti mupano vane rudo so mongoratidza rudo gonyu mongouya tongowanda so nhasi mother d vasipo so vombozoti ko papa ine live yanga ine vanhu vakawanda hani vaona saizvozvizvo ngozoti ko dhumebi apinda live ko live yatosheiwa yanga ine vanhu vakawanda my gracious taurako my gracious mukuseka ndikutokuudzai kuti
saka dai ndaitira zvekupeji kwangu kana mamuchizouya muri 29 ndozvamakaipira izvozvo munobhowa. Ini nhasi ndauya nekanyaya kanokunakidza kuti madhayaris ngatiteganei mutegane nevamwe vose vaya muvaudze kuti Dumebe palive hanzi tiri kuda vanhu vane rudo. Kuri sei ikoko ndiri bho kuno kuri bho hanzi vanhu vaendepi nhasi isande ka vanhu vaenda kuchechi isande vanhu vanenge vari kumachechi kudai nana baba varimo mudzimba but tiri kushayaziva kuti zviri kufamba sei. Ndiri kuti izvona vane rudo ndo vatiri kuda vanongoratidza nhasi. Hanzi naimi mavhiwa aya ndeye kublack label page. Ndeye kublack label page 30 29 30 33 techitoti takawanda aya hasepa papa naimi aiwa share life ipapo haunyepa hasi mavhiwa zeipapa kublack label page ndo kwatinoziva kuti kunoita 29 30 31 ukaona tatofarisisa tatopindawo mu200 mu150 kana kwatozva tatoti nhasi taricha manje pano kana mukaita 30 muri kuzama kuti kudikwe vanhu vari kumichato yeevery weekend asikana ende vanhu vari kuchato tegai mbinga mozoti Dumebe ari kuti izvona ndiri kungoda madhayaris ane rudo nhasi anongoda kuti angokanda manyeredzi chete akati bva muchikanda ma500 mongoratidza kungova nerudo so nhasi iri sande so rudo gwamunongoitirwa nhasi smeli tino vanotongoziva tose kuti vanongotiitira nyaya. Pana asingazivi kuti anenge awigwa nedambudziko rake akamanya kuna sisimeli zvinhu zvake zvinobva zvatoreruka. Ini ndazvibirawo kapeji ndikangotiwo zvemusoro wangu ndikauya panapa. Zvino ndiri kutoonawo kuti vanhu vacho vari panapa mune musiri kutoda kutoratidza rudo rwenyu. Iyi nhamba ndeye kuDumebe iri papa maviewers asiriwo maviewers andei ndakatarisira ndesho. Saka zvandaifarira kuita ini ndindairasa ndaifarira kupinda ndakanyarara kuri kublack ningirikini mokwidza maviewers then mozonyara kana mandiona then mozonyara kubva nekuti mune matoona kuti ndini face because hatingaiti live katine maviewer 39 hazviite hazvitomboite. Tiri kuda vane rudo vaya vanoti madhayaris ahoi ingotiwo ahoi kana uri mudhayaris ingoti ahoi kana uchiziva kuti zvinhu zvako unosingomiririrwa naMother D achiziva kuti aiwa chibaba chedu chibaba munoziva kuti Mother D chibaba pana asingazivi kuti chibaba here zvikutanga kutaurwa neni nhasi here kuti Mother D chibaba chibaba ani munosingoti Dumebe naMother D chibaba manje katakutaura kuti chibaba tiri kurevera kuti chibaba chinogona chinongoita nyaya dzese tinongomiririrwa kune zvinhu zvakawanda tinomiririgwa nyaya dzakawanda. Asi dai wapinda namaiweli no music akomana ndatonzi no music ndatorambirwa music ndatoudzwa kuimusic nabamunini because ndatopinda ndaiswa nabamunini apa iva vatombozvizivi simeni ndaiswa nabamunini saka ndatonzi Dumebe no music atoudziwa because ndatonzi no music vatonditi handizozvigona apa saka ndisika nemaona ndauya ndisina maiweli ndatoudziswa zvisingaiti kuti hatidi music. So naimi guys kumachechi kwenyu uku kwanga kuri sei kumachechi kwenyu uku kuvaya ndakambozoposta imwe posti yangu vanhu mukatanga kundinyebera kuti izvona mava negore musinganingirikini musingaiti vamwe vachiti 1 year vamwe vachiti 2 years wai muchinyepa imi. Toda kubvunza kuti ishuwa here dzimwe dzamunonyora kune mukadzi vakadzi vari pano pane vakadzi here wekuti anogona kugara 5 years asingaiti bonde ishuwa here nhaimi mbondiudzaiwo pane mukadzi here wekuti anokwanisa kugara 5 years asingaiti bonde chaiko ngatitaurirane chokwadi vasikana nasisa ndezve handi mose murimo mudzimba here ndo nyaya dzinonaka kavana baba vachiteerera nevamwe vasingateereri. Pane mukadzi here wekuti anokwanisa kugara asina 5 years vakadzi tinokwanisa here kugara 5 years usina mboita bonde ndiudzewo chokwadi chioniso uri sei naimi aya maviewers aya ndeye kuDumebe kana ndiri kuDumebe ndee ndichitofara ndichiedzera kuti ndakatoricha ndine vanhu vakawanda ndisiri haimboisaiwo malove nemalikes niwane kuenderera mberi malove nemalikes konyeredzi dzacho muri kundinyimire nyeredzi hanzi kovhidhiyo refishi hamuna kuriona here kuapo handina kuriona imi nderefishi dzei futi kwemi munenge mune nyaya yako handina kuriona vhidhiyo refishi komadii mandipa nderefishi dzaita sei futi ivhidhiyo refishi dzaita sei
hanzi chokwadi Dumebi ukafirwa unogara 10 years chaidzo 5 ishoma tofia chai 5 years ndisina kui indichitadza kupedza 2 weeks mukuda kundinyepera vasikana. Taurai chokwadi vasikana, tiri kungoda vanhu vane chokwadi pano, hatidi kunyeperana guys. Ngatitaurei chokwadi vasikana, tiri kungodawo vanotaurawo chokwadi guys. Toonesana chokwadi. Tikungodawo kuti mutaurewo ngirikini, mutaurewo chokwadi chenyu vasikana. Ini 2 weeks chaidzo izvozvo ndiri kunyatsonzwa hanzi kupa fish blambi. Hezvo munondiudzei chii chakadaro naimi? Inga vanhu vari kuvhura hombe chii chakadaro naimi? Ndiudzeiwo inga kuri kuvhurwa hombe kufish blambi. Muri kuti fish kuita sei? Blambi fish oro kuita sei? Handisi kuziva, handisi kunyatsokunzwisisa. Maybe pfungwa dzangu dzakaningira. Ndozvandiri kutaura pano kuti vakadzi vamwe abi edu tinenge tichinyebera nawo tikwai hanzi tokwanisa kugara 5 years. Vamwe vanotaurawo zvavo, mumwe zvinokwanisa hanzi chokwadi Dumebi unogara. Yes, vamwe vanokwanisika, vamwe vanogara, but vamwe vashoma guys, vashoma. Asi ini ndiri kuti kuvakadzi kuda vanenge vachiri vechidiki haangakwanisi kugara 10 years or 5 years. Mukadzi lese mukadzi achangofirwa guys, achiri wechidiki, tomuisa pamakore ari 33 guys, pamakore anenge ani makore angu inini 33 zvichidzika. Munoreva here kuti mukadzi iyeye angakwanise kugara 5 years kutangira pamakore 33 achidzika? Mukadzi iyeye angakwanise kugara 5 years asina kumboita bonde muupenyu hwake here vasikana? Toda kutaura chokwadi guys, ngatiudzanei chokwadi, tisanyeperana. Inini handikwanisi, inini kwandiri chaiko ini handikwanisi kana kupedza 3 months ndisina, handikwanisi. What more imi muri kuti mukadzi ane 33 zvichidzika? Kuzvitangira kuzvi35 kusvika ku50 chakadaro ndinobvuma, because vanhu havangakwanisi vava machuwa guys. Munhu anenge akutokwanisa hanzi vanenge kandi nyaya iri kutaurwa nyaya yefish. Yes, eni uri sei nyaya yefish? Hanzi ini ndatova negore ndisina kumboigarira. Musade kuti hanzi anogara veduwe, musade kuti nyepera vasikana, musade kuti nyepera. Chii chakadaro ichocho chinenge ngosi? Imi musade kuti nyepera. Munofungidzira kuti vasikana vechidiki, vakadzi nezviri kuitika mazuva ano, zvatiri kungonzwa zviri kuitika, munhu agokwanisa kugara gore chairo agorigara guys? Ini kwandiri ndototishedzera kuti zvinenge zvisiri safe izvozvo. Munhu anotogara, munhu tototangira pa40 zvichienda, munhu iye anenge atova machuwa, munhu atokura zveshuwa. Mizera yedu yechidiki ikai, tisanyeperane guys. Ende une zvaunongonzwa, asi unenge wakafirwa, unenge wakaita seiko zvekuti unokwanisa kugara? Unenge wakaita sei? Kana kuti unenge utori neminyama yekushayikwa varume, unoda kutogeswazve, kutoindiswa pamvura yechitubu inobuda mvura inoti gudu, wotogeswazve, wobviswa munyama. Unenge wakaita sei naimi? Hanzi serious munhu anogara unenge usina patina. Taura kuti unenge usina patina. Hanzi vanhu vakuisa mabhodhoro nemakarotsi nemagaka. True! Vanhu tisanyeperane guys. Vanhu kuzheuku vakutotora magaka nemakarotsi kuzheuku vakuita, because generation yatakufambidzana mazano yatinayo mazuva ano, generation yatinayo. Yes, uri sei generation yatinayo, vanhu vakutoisa mabhotoro nemagake. Ona munhu ari busy kana kutenga zviya zviningirikini zvemushini zviya, munhukadzi achizvita ega, imi mobva mati kwai munhu anogara 5 years. Guys, toda kungotaurirana chokwadi, hazviko zviya zvamuri kutaura. Hanzi kushaya munhu woudza brain dzako kuti handina munhu kutogara zvokwazvo. Hazviti. Ini ndiri kuramba ndine nharo vasikana, ndoda kutaura chokwadi, ndine nharo. Ndiri kuramba ndiudzei kuti ushayiwa munhu ndo paya pekuti ndashayiwa munhu, ndo paya pekuti ukangozoonawo munhu anenge like munhu wokuti unyasoona kuti ndikasangana nemunhu uyu, munhu haatoiti guys, wasangana naye muroad akangokuti handi, haurambi, unotobva watoenda naye munhu iyeye, wakundoti chirega hanzi apa varume vacho vari kumhanyira kuma2K. Varume vacho vari kutomhanyira kuma2K, imobva mauya muchitukai munhukadzi. Zviya zviri zvakare, zviya zvekuti munhukare inguva yana mai vedu iyai
inguva yana mai vedu igeneration yana mai vangu iyaiye ndosika ndakudza kuti ku40 kuma45 zvichidaro ndingabvume yes ndingabvume kuti angakwanise kugara 4-5 years asi vashoma because generation chaiyo chaiyo yati kurarama hanzi ini ndakuda zvangu doro nembanje apa imi toda kutaura nachokwadi chokwadi chaicho hapana mukadzi anokwanisa generation yatakurarama anokwanisa kuti agare gore chairo ndikati 5 years ndatoisa makore akawanda gore chairo asina kana kumbostobolosiwa unozvaunongonzwa so ndopaipa kuzokwezvawo vanhu vanenge vachizvifambira murodhi munango kuti hai wobva watofungidzira kuti saka kana ndikanzi wotofungidza kuti zviri right nenyaya yekugarisa itai kuti unogara kana uchitori nemunyama kana kuti unenge usitori nazvako kuti akutiwo hai murodhi ndo paungatogare kwete kuti uchingori munhu ari kwaye ari normal chaiko ari nje hazvigariki hanzi havasi kumboenda kuma2k asi vakuita vega ichokwadi hanzi inini Dhumebhi ndokwanisa hangu inini alright ndiri kuda kuti murequeste mukwire guys ndiri kuda kuti murequeste mukwire munyatsotaura ndoda kuti murequeste mukwire because nyaya ikai inotiome because ini ndogona ndichingoti panguka vamwe vanhu vane maonero wavo ndikudze mune mumwe anogona ane muonero wake ane maona inini kwangu kusaidhi ndaramba ini handigari regai timboonawo vamwe vandichakwidza kuti vanotiwo kudii toda kunzwa kune vamwe kuti vanoti kudii ane maona musakanga mwakakuisa malive nemalikes ndangotaura wani kuti kana tichitaura nyaya yedu kudai isaiwo malive nemalikes nevaya vamwe vari uku muchisikangaliza muchiratidza rudo rwenyu wanzi ndiri kubasa but ndokwanisisa muri kubasa alright ndokumbirawo muchisikangaliza kamuchiisa malive nemalikes muchiisa nyeredzi musarege kuisa nyeredzi hanzi inga ndati varume vakukwira fishi nehuku varume wai zviri kumbokonzerwa nei ende chii chakuitika kuvanhurume ichocho chokuti vanhurume mazuva ano vakupanduka chii zviri kumbokonzerwa nei indi zviri kutondinetsa ini zviri kutondinetsa sisi Michelle mungaitewo ruzivo here zvekuti zviri kumbokonzerwa nei izvo zvekuti chii chakuitika mazuva ano zvekuti munhu unenge wakatopererera kapa munhu wako ende vakadzi vazhinji musatozoshamisike kuziva kuti varume venyu vazhinji atoriwo negirlfriend yake yemurume kunze uku because varume vedu vamazuva ano vakutodawo nekokoko vakutodawo kwese hanimbozivi kuti kwese uku vanokunzwa kuti kuri sei ende zviri kukonzerwa nei because unotoshamisika varume vakasvika chaiko unotomuwana negirlfriend yemunhurume iye ari munhurume unomuwana negirlfriend yechirume apa ane mukadzi tafungidzire kuti anenge asina mukadzi anenge ane mukadzi vamwe varume vari kuti izvona tinozviitira nenyaya yekuti vakadzi kumba akadziwo kumba ukakumbira vakadzi kumba ukakumbira bonde kumba vamwe vanenge achikudza kuti ndakaneta kana kuti mukadzi ukamukumbira kuti mbondipawo nekukuku mukadzi anoramba zvino ungabvumira kuti uitwe nekokoko nai guys nyango ndimiwo vasikana nyango uchitoda kuchengetedza marriage yacho ungazvibvume here guys kuti uya hako baba mwana ndibve ndakuita nekokoko amuoni kuti nyika yacho yatakurarama mazuva ano yawo mhanzi nyika yakuenda kumawere saka ndosika ndambokurambirai kuti hakuna mukadzi anogara 5 years hakuna mukadzi anogara kana gore asina kusangana nemurume ungagarako 2, 3, 4, 5 months asi unenge usina munhu waunenge uinayo panguva iyoyo asi unenge uchitonzwa nyere kwete kuti motozouya pano moti kwai hanzi iyi uko akuite yowe akuite kwete kuti mozouya pano moti kwanzi izvona Queen Beauty sei kwete kuti moya pano mubva mati izvona unenge usitona kana mafeelings kana kuti sei no garai mangotaura matiudza chokwadi kuti no nyaya iripo ndeyekuti arume hako chete
ndonyaya iriko. Imboisai kana malove nemalikes guys. Ndo pamakaipira ipo paya, ndiri kukwaumba ndoga, ndiri kutaura ndoga. Muri zinji kuti isai malove nemalikes, hamusida kuisa malove nemalikes. Chii chakadaro nai muchinenge ngozi? Muri ndisikana kumboona malove nemalikes. Kana one zvakari kuda kundisirewo nyeredzi. Naimi ndiisirewo kanyeredzi. Naimi wedu wevasikana komuri kuitwa zvokuita seiko. Ndisirewo nyeredzi. Panapa pakangooma vasikana. Yeika zvinenge zvine sabotage. Madhairi sakangoona kuti ndidhume bhicheti havauyi, kana vangoona kuti ndisisimeli vanotouya. Chii chakadaro naimi? Chii? Chii chakadaro ichocho? Chinenge ngozi. Hai zvakaoma. Kungoziva chete ndidhume bhi. Hamuuyi. Asi dai papana sisimeli matouya. Ndozvinongodinakidza. Zvinongondinakidza zvangu. Alright. Hanzi tiripo mumhurosa uyu Queen B. Ndo nyaya yandandichema nayo iyo yandachida kutaura. Handiri kuuya sunu, ndiri kufamba kuenda kumba. Alright B, uri kuuya uri murodhi. Ko polisi tanzwa uchinzi weather iri sei weather ikoko kwamuri? Tiri kunzwa uchinzi kune weather. Iri sei weather? Weather direnyi ikoko mvura iri kunaya sei? Handi zvakungonyogwa nevanhu pamaindaneti, kana ndida kubuda munhu anobvunza kuti ko weather iri sei ikoko kana kuti zviri kufamba sei. So iri sei weather ikokoko? Kuri sei ona si Sunday, saka kunenge kuchipisa zvako kusina weather. Nenyaya yekuti Sunday vanenge vari kumabasa. So ndo nyaya dzacho guys dzatiri kusangana nadzo mumamana. Mazvionaka guys. Ndo nyaya dzacho. Weather ndibate ndiri mukaladhi. Uri mukaladhi. Uri musanganisirwa. Hanzi we should have done Dume B Sunday kubva kare paye vachiri kuAfrica vanhu vatojaira. Tavonga nyaradzo mazvidza. We should have done Dume B Sundays kubva kare paye vachiri kuAfrica vanhu vatojaira. Vanhu vatojaira. Foni yako ndo iri palive here. Ndo iri palive. Ndo iri palive sisimishi. Ndo iri palive. Ndo iri palive. Munofanira kuziva kuti masande pana Dume pano tichitaurawo nyaya yani munofanira kuzviziva kuti masande ndinotopinda zvangu ndotokutandadzai vabva kuchechi taimbozvita one masande kuti ngatadzene masande taitouya tichitaura nyaya dzose kuti Sunday by Dume B tiri pano tichitaurawo nyaya dzevaya kuchibhishu kuti kuchibhishu kunosanganikwana nei tichitaura dzose nyaya. Saka munofanira kutoziva kuti Sunday ndinonge ndiri pano ndinouya nenyaya dzose dzinowanikwa kuchibhishu, nyaya dzose dzinoitika dzose munhingirikini mumasendiraini umu. Munofanira kuzviziva kuti ndikakuti mobva mauya Sunday ndinenge ndiri pano. Munofanira kuziva kuti Dume B masande ane chirongwa chake chepanapa. Handika guys, munofanira kuzviziva kuti Sunday ndine chirongwa changu chepanapa. Asingazvizivi here kuti masande ndinopinda pano? Ndezvongoti paya foni yangu yanga ichinetsa chete ndikazomboenda kumusha. Hani maona ndikazomboenda kumusha ndo zvakazondimisa kuti ndipinde pachirongwa. Asi ndiri kutoshayiwa kuti kandimi vanhu vacho muno urudo. Isai mastar asimbori angu mastar anenge ari kuasisimeli. Ndokwandati chiratidzaiwo rudo musikangalize. Kongoshayiwo one nhasi anoisa nyeredzi. Zvakaoma vasikana. Chii chakadaro chinenge ngozi? Chii chinenge ngozi? Chakadaro chinenge ngozi? Ndichikutandadzai zvangu ndichizuwa nemi zvangu muchiteerera. Hanza mabirwo emari nemafoni kuchibhishu, manotsi ndakatora. Wakatora kupi naitavonga nyaradzo? Wakatora kupi manotsi aya? Wakatora kupi? So guys, regai ndimbokurangaridzai hangu imwe nyaya. Imwe nyaya ndinofanira kuramba ndichingoirangaridza because nhasi pamwe tomboti hamuna kujaira handi. Ndichapotawo ndichiuya handimboregi ndikagaragara ndikangoona ndabhoikana ndikangoona ndafunga kuti live ndogona kungodzoka handi maona. So ndoda kupota ndichikurangaridzai kuti izvona musakangamwe madhayarisi ose ari pano. Musakangamwe kuti musi wa21 September tine ball kuLakes kuBenoni.
ndo kwatiri kuitira bhoro yedu, tinenge tina sisimeli. So tiri kukukokai mose ane mariko. Kana paine madhayarisi vanenge vachida kuuya, tiketi riri kuita 1.1. Munhu kukokiwawo hakuzi kurambiwa munhu. Munhu wese uri kukokwa ikoko kubhoo ikoko iri kuitirwa ku hanzi matobva here kuchechi. Yes, tatobva kuchechi ko. Isu mabhishu tinonamata zvinoendepi? Tinongonamata nguva diki diki tobva tatodzoka maritired bhishu ko. Tiri kudzidzirazve tiri maritired. Taimboenda ka kuchibhishu, saka mavhesi haasati anyatsobata mumusoro. Kana azobata ndo pamunoona tichiti kuti takukwanisa kuti tikaendawo kuchechi togarawo 4 to 5 hours tiri muchechi. Iko zvino tinongogara 30 minutes unewo wotohwa kuti aiwa zvichaiti bheta ndidzokere, hazvichaiti. Hani maona. Saka tiri kukukokai guys. Nhasi ndiri kuuyawo nemusa zvisiri zvekupema hangu. Nhasi ndauya kuti ndiri kukukokai guys. Tiri kukukokai musa 21 September kuLakes Binoni kubhoo. Munhu wese tiri kunge tamudawo ari ikokoko, anongonzwawo ari mudhayaris, anoda kusangana nemadhayaris. Tiketi riri kuita 1.1. Tiketi rako kubhoo zvinosanganisira chikafu chinenge chiripo. Tinotanga na2 ani maona kusvika late tinenge tiripo. Then vanenge vachibvawo kurewo kunana England, UK, Australia, kupi munozobvi ndimi zvembinga dzacho munozobhuka kunana Senton. Motsvagawo kwekurara handi maona, mobhukwawo munenge muri ikoko. Toda kuti chinhu chedu chiite ichi guys, ingofambisaiwo mashoko. Kune kutori nemamwe madhayaris anzi but sisi Dhumebi ndoda kumbobvunza. Okay, ask Mukudzei, bvunza zvako, feel free, bvunza ndiripo. Vanoda kubvunza bvunzai zvenyu, ndiri kumbomaketa hangu chinhu chedu ichi kuti vanhu vagoziva kuti chiriko. Ndiri kuda kuti shoko rifambe kuvanhu vagoziva kuti chiriko. Nhasi ndinoda kungomaketa chete, ndauya ndisina mashoko ekupema. Ndichazouya nemashoko ekupema mangwana kumanheru. Mobva makoka mbinga dzenyu dzose kuma8 masikati akuti mashoko ekupema, kunoita mashoko echechi edzidziso. Nhasi isandezve unorundutsa munhu anenge abva kuchechi, womurundutsa womutaurira mamwe mashoko asingaiti. So ndiri kungoti ngatibatanei kuBinoni musi wa21. Arikuda kubvunza Mukudzei, ndakakumirira. Urikuda kuti ndiite kukuedha here kana uda kuti ndiite zvekukuita sei? Uda ndikuedhe here kana uda kuti ndiite zvekukudini? Hai Mukudzei, uda ndikuedhe here kana kuti urikuda kuti ndiite zvekukuita sei? Taura dhiya. Ndakamirira iwewe ndinzwe mubvunzo wako wauda kubvunza. Hani maona wese arida kubvunza ndibvunzewo ndiri pano, but maramba akakusikangalize. Ndatisikangalize aisaindosta hamusi kuda. Hanzi kikikiki kuchibhishu uku kikiki dzaimbonaka here dzese? Akomana ndinongoramba ndichingodzokorodza. Akomana munongoramba muchingondibvunzawo semubvunzo iwoyo. Ndofunga ndakatomboiita pati ndikaidarika. Ndakaita pati ndofunga una kuteerera ndikatodarika ndikati no, kuchibhishu munhu kana ari kuchibhishu haitire kunakirwa, munhu anoitira kubasa. Asi kana wasangana hako neava unonge wafilawo iwewe, wazvifilirawo, unotonzwawo kuti chirega ndidhonzana naye ndanakirwa. Asi munhu anenge achitoriwo pabasa, sekushanda kwawo uri kuita munhu anenge achitori pabasa. Ndofunga ndenge ndakupindura ipapo umwe mubvunzo. Ndofunga ndenge ndakupindura ipapo. Handina kupindura zvakaipa ndika zvekuti hauzotsamwa. Ndakupindurawo zvakanaka sekundibvunzawo kwawaita. Munhu anenge ari pabasa dhiya. Munhu kana uri pabasa unofarira kuita zvebasa. Handiwaona basa mberi, munhu kumasure. So ndifunga ndenge ndakupindura mubvunzo wako. Asi munhu bhuwa vanhu vari pano. Saka mukureva kuti pashaiwawo kana munhu wani zvake asikangalize. Malavhu acho nemalike handisi kumbomaona inga wani. Malavhu nemalikes handisi kumaona. Zviri kufamba sei? Zviri kufamba sei? Wai musiri kundipawo malavhu nemalikes? Kungonzwa henyu kundivenga, kungondivenga zvenyu kutoti nhasi Dhumebi hatidi kana kumupawo malavhu nemalikes. Naimi vedu munodarireiko guys? Munodarireiko? Mandivengereko? Tisirega malavhu nemalikes naimi we, kungowa kungondivenga kudai naimi. Chii chakadaro chinenge gosi naimi wedu we? Chii chakadaro chinenge ngosi? Munodarireiko kudai? Next
first time kuzvinondadzidza pandinouya pano ndinombouya ndakaita dark yakaita black, mombokwira maviewers, mombokwira ndobva ndazotena kamera, mobva manyatsoona fesi yangu ndoti makaura ndendiri pano palive. Ndozvandichaita because mukangoona kuti ndini Dhume Bicheti makutotiza makwenda mungoda sisimeli chete. Ko isusu handi tiriwo vamwe vavo here vasikana tinoitawo kuti zvinhu zviite. Hanzi kambani yemujoni haivhari, hani maona sisimeli vari kubasa, Dhume Bhi anopinda, ini ndiri kubasa, Mungoma Shumiresi anopinda oitawo live. Mungoma Shumiresi vari kubasa, sisimiuko anopinda oita basa, maadmin, hani maona kambani yemujoni haivhari. Tinenge tichiinda tiri kutosesekedza kavakomana, saka mufarira kungomendenawo maviewers edu pano kuti musabvise, mobva maita maviewers anenge ashumburesi, maviewers anenge ashumburesi. Ini kandatova socialite, kana ini chaiye kwangu peji akuchaiti maviewers aya ari pai, mazano kwangu uri kutambira kuzvi 40-50. Aya maviewers aya muri kundivengereko, ndanyanyopara chifu. Naimi chii chakadaro chinenge ngozi. One nyaya yekuti hanzi taswelera vangu, kana kuedhwa kwacho vandati kwirei tikuedhei mabva maramba, munguta kuonera kure kure zvinyu mukati toda kutoonera tiri kure kure, hatisida kumboonera tiri kudhuze. So guys, oraiti ndatandara nemi ndakutandadzai, ini zvangu ndoenda ndonozvitsvakira hangu, hani mukona kagirazi aka kotoenda kozi ndakutandadzai, ndasvitsa message yangu, mainzwa message yandasvitsa kuti musi wa21 September tine ball kuLex Binoni, kuBinoni ikoko ndokwatinenge tinayo musi wa21, ticket 1.1, ticket full ticket, zvose zvinenge zviripo vanhu mune anzi we are watching kan nema musi kumboona zvese zvinenge zviriko musi wa21. So ndiri kutiwo handisi kupema nhasi, ndiri kuti mbinga kana muripo musingakwanisi kuuya mune vamunoda kutengera, munongotenga chinyararise, handi mbinga. Ndapema pachikuru asi shoko mune mariwa. Kana muchida kutengera munenge muchida kutengera mbinga kana muripo, manzwa kutaura kwangu ndataura ikoko, musingakwanisi kuuya makabatikana nebasa, munobva mangotumirawo vanhu venyu vamunotumira. Tinomada vanhu vamunenge matumira vaya muudza kuti ndatumira nhingi ari kuuya kuzondimiririra, because tinenge tichinakirwa. Kagore rino iri uchaonesa zve-MC zvendirimizve hamondichimiramira here mazuva ano ndichita kuti handei hamuzvioni, ndikuda kuka kuti mundionewo ndakabata maiki. Kagore rino iri kuchanakidzazve, nhai mwedwe kuchanakidzazve, kuchanakidza guys. Tofara kuti haiwa tombofarira kuita serious zveshuwa ndikurevesa guys. Chinhu chedu ichi tiri kuchida zvekutodaro, hatite kuti chinhu chedu tichiite chiti yaka mushare life. Vanenge vasinawo kunzwa vagonzwawo kuti hatisi kumira, because hapachisina mwedzi yasara mishoma shoma chaiyo, ani maona yasara mushoma chaiyo. Naimi skini yangu toda kubvunza, skini yangu ndikaisa glycerin mumafuta angu ekuzora inokwasharara, inoita dry. Ndakaisa glycerin handisi kuziva kuti chii, inoita dry mumangerekini mumakumbo, ndizvo here naimi? Inokwasharara, ndofarira kudika ndikaisa glycerin, ndofarira Kimberly muri sei maikiki, ndofarira kuramba ndichizora here glycerin naimi? Ndofarira kuita sei? Ndofanira kuisiya here glycerin? Ndofarira kuita sei? Because mumakumbo mukaona makumbo angu inakaita yellow kutsvuka chaiko, but ndikazora glycerin so anenge kukwasharara kaanenge akaita kunge makumbo echembere, so kakukwasharara kaanenge akaita so. Saka glycerin yacho ndofanira kuisiya here, kana kuti dzine mutaipi yandofanira kunge ndichizora naye? Ndofanira kuzora yakaita sei? Pano kana ndiripo ndinongoti chero nyaya yandataura guys, pano mvenge ndinongotaura izvo zvazvifamisi. Umwe musi ndichatouya ndichikwidza vanhu, ndouya ndiri ningiriki, ndokwidza vanhu, hanzi unotanga wazora mafuta wozoisa oyi pamusoro, don't mix. Maiwe manje ndakatomixa glycerin, ndakatoisa muningirikini, ndakatoisa muchigaba changu chemafuta chekemfa imomo, ndakamixa imomo.
saka maybe kuda ndo zvairi kunditi ndosaka ichindidai because ndakatoisa mafuta imomo ndikati igarire imomo. Hanzi grisaling yacho ndeipi iyi yakanzi clay ndikuratidza tiri mubedroom zvemubedroom imomo mukicheni tiri mubedroom aoni gauni rangu ritori apa tiri mubedroom mwana wamai tiri mubedroom kicheni zvose bedroom kicheni tozoenda kukicheni ish inondikwashararira iyi handizivi kuti chii ganda rangu rinokwasharara rinenge rakaomarara but skin yangu inini yakanaka hani maona sometimes handitomboizori ndotozo maiwe bhizi kuratidza vanhu iyo yakuita zveyo zvekuningirira ko fesi yangu haichaoneki wani naimi ko fesi yangu handichaioni muri kundiona inonzi moisture coca divine body oil gel hanzi noisa nelosheni ye unozora I don't if you can't find it kuzimu or kusa oraiti maiwe ndichaizama kuitsvaga oraiti ini yakandirambawo ndoshandisa magnolia oraiti munoshandisa magnolia in magnolia handisati ndamboitraya but ani munoona ndikashandisa tissue oil uya yegentle magic iyaya ndikazora skin yangu inonetsoita soft so ndinotya manje kuti ndanyanya kuizora iyaya yegentle magic iyaya ndinobva ndazonyanya kuwedzera kuti zviya zvekuwedzera zviya zvakunge munhu ari kuyuza mafuta zviya ndinobva ndatotsukisa kuku handizivi zviya zvekutotsukisa zvekutodaro zvekutonge munhu yaari kuyuza ishi ndikashandisa iyo inenge iri soft muviri wangu unenge uri soft zvakanaka but ndikaishandisa 3 to 4 days muviri wangu unobva wanyanya kuwedzera kuita white saka ndee ndonyara vakomana buda pashi kuti nhai medwe vanhu vangasanditi mai havasi vari kuyuza ende skin yangu inobva yangonaka zviyo zvekutongonaka zviya zvekutongonenge ichwedzera muziva kuti zvoda kuti unake skin une mari kwete kuti unaka skin uchipema zvinobuda unaka skin iwe uchipema naimi guys zvinobuda here kuti ndonaka skini ndichiuya pano ndichipema zvinoda kuti unake kaskini une mari naimi unonyimwa kamari nevanhu kada kunaka skini uchipema kuti une mari naimi chii chakadaro vanoda kunyima mari dzavo bva vati une mari iwo usina mari tarisai muone skini yacho chakanaka sei tarisai haiwa skini tarisai zvenyu ifoni ingatonditserere but skini chete ndozviri kundinyimisa mari zviri kundinyimisa mari ndozviri kutarisa kuti vanhu vandinyenge vane vachiona kunge ndiri mother GD6 ndine mari dzangu angafunza pamwe ndiri zishuga mami rine mari kana kufamba netsoka ndakutonyara kai ndakutonyara kufamba netsoka mumarokesheni because handisisiri revhu rekufamba netsoka vanhu vanonge kungodarika kudai vanhu vanonge vachingoti well zishuga mami iri zishuga mami korasiyera pakapa because zifortune ndakutonyara nenyaya yeskini kani ndotozvinyarira ndichifamba nai mwari hamundiblesiwo here ndakutonyara kutaura chokwadi ndotozvinyarira kuti kandinaimi vanhu vanonditi kudi afindiona ndifamba netsoka kudai so indine skini yakangonaka so ndiri zishuga mami so rungoendeka rakangoendeka munhu ndiri kunyepa ndikurevesa guys ndikurevesa ndikumbonyepa chokwadi ndiri kutorevesa unotozvinyarira guys isaiwo malove nemalikes wedwe isai malove nemalikes kana ndobva zvangu palive ka at least ndoziva kuti tambotandara ndisirewo malove nemalikes ka isai malove nemalikes 4:30 ndobva palive ndiziva kuti ndatombogarawo 1 hour ndinemi ndisirewo malove nemalikes kungondifadzawo chete kuti nhasi manga muineni pano
kungondifadza nekuti ndoda kuti mupote muchijaira. Ndakudza kuti every Sunday tinenge ndiri pano inde ndichiadvertisa chipepa chedu chebhoo. Ndinenge ndichiadvertisa hanzi kutsuka ndokuri mufashionizve. Manje kutsuka kwachoka kuri mufashion ndekwevaya vanoita bleach more. Manje ini handiiti bleach more. Ndinogeza negentle magic kuda ndo bleach more yacho gentle magic. Ndogeza negentle magic ndozora kemva. Ndozora kemva ka. Ndoshandisa izvi zvegentle magic ndozvandinoita izvi. So kuda ndiyo nirikini ndo bleach more yacho. Zvekuti ndobva ndaita kunge murungu kudai so kuita murungu so. Kunaka kufitwa. So da kuti vanhu vajaire panapa kuti every Sunday tinenge tichipakata Dhumebhe anenge achitochiridza ari panapa. Vaya vanga vakatomboenda vakakanganwa kuti kune munhu anonzi Dhumebhe vanofanira kuziva kuti mupengo uya wenyika aripo. Ndiri mupengo wenyika. Ndiri shuga mama mazuva ano ndine mari dzangu ndiri weclass. Ndiri weclass mazuva ano. Ndiri munhu wemari dzangu so guys tatandaraka guys. Tatandara shoko ndinenge ndarisvitsa manzwisisa kuti ndati kudii. Vari mucomment section manzwisisa kuti ndati kudii. Ndati musi wa21 kuBenoni Lakeside ndokwatinenge tiri ikoko uko ndokwairi kuitirwa masinguru. Vazhinji vanenge variko ikokoko. Kana tapedza ball ukoko manaija azere uko munonunga munogona kubva nemarriage dzenyu ikokoko ega zvinenge zvakanoitwa. Saka mukarega kamheno zvinodawo kupota uri musingo uchibuda kuzhe uchirohwawo nemhepo. Unoonekwa nani uchiswera ukazvivharira dhoo uri mumba. Hanzi musingo ita musingo wakangwara sezuva ranhasi sore Sunday ungotorawo hembe yako ungogeza wobuda woendawo kutaundi chero usina chechi unowana marriage. Kwete kuramba uri mumba saizvozvi ndatoswera ndiri muno mumba. Moti ndinoiwana marriage nekuswera ndiri mumba uchingotamba nefoni. Marriage ingauye nepafoni. Gezawo soungonyeberawo ungobuda ungorohwa nemhepo wobva wadzoka 2 minutes unotosanganawo nechimwe chimunhu chinokuti hai uri sei. Makutotaurirana makufamba makuita kuti ngogara muchingochema marriage hakuna. Akakudza kuti marriage hakuna ndiani? Muchiswera makazvivharira kumabasa kwenyu makazvivharira nesande chaiyo. Haumbozviti nguva, haumbozvipiwo nguva naiwe musingo. Sande umbozvipiwo nguva kubudawo kugeza kunyepera kutorawo bhaibheri kuisa muhandbag kupinda mutaundi nyengo usina chechi yekupinda. Tora bhaibheri chide kana uchigara pataundi panofambika netsoka kutora bhaibheri kugeza kuita smart kana kutora 30 rand wopindawo murutsu kana muPick n Pay wotenga kanyama kaya kakangopekiwa zvakanaka kaya wobunda zvako kumba wonobika. Watotenderera mushopi imomo wotenga kapapabheki kaplastic kemuPick n Pay wakutongooneka waonekera waratidza kauklasi wapindawo mashopu waratidza kauklasi. Une munhu anenge achikutevera wobva aonawo kuti kamai yakarongeka. Kwete kungoti richibuda richivira ungori mumba unoonekwa nani? Hanzi polisi mainini. Polisi ndiyo iri kukugadzirira isaizi. Polisi iri kukugadzirira isaizi. Aiwa polisi woinimi mukura kuti polisi iri kufembera here kuti uyu munhu muZimbabwe. Ukadhiresawo wakaita kunge muSouth Africa polisi ingafembere here vasikana? Dai polisi ingafemberewo mafambiro. Ende polisi ine nguva dzekupinda. Polisi ine nguva mutaundi hamudiwo kuzopinda kanguva dzekuti vanhu vese palanchi ine vanenge variko kuma1 iwe wobva wapindawo. Munhu waane klasi makuseni ukapinda nguva dziya dzamakuseni dziya wongopindawo wotendererawo kuma9-10 usangana nevarume vachienda kumabasa vatobata kamujaya. Handi waona kuma5-5 6-6 yakunochaisa polisi paya wopinda zvako wotenderera watosangana nevarume vachidzoka kuningirikini. Hanzi skiti nebottom unoenda. Sketi nebottom alright. Sketi nebottom unoenda. Unotoini. Naimo wopinda wotendererawo muningirikini kuma5-5 watotenderera wobuda zvako watobuda wotoonekera. Hazvichaenzi
haienzani nekugara pamba. Zvino kana muchiti polisi mozouya moti nai Sisimeli Mujolo wanisa, Sisimeli tovaonepiko varume akuchina, imi mugere mumba mainiya munoonekwa nani? Foni ndiyo ichakunyengai muri mumba. Budikiraiwo kuzvoko murohwe nemhepo kunze ikoku. Kana imo murokesheni oright, ingogezawo murokesheni wozvitorera 10 randi yako unotenga mvura. Handi kuno kujoni toziva kuti kune mvura dzekumwa. Vazhinji venyu muri vari pano muri kuno kujoni vazhinji. Murokesheni hanzi unenge uchitsvaga here? Aiyo unenge usiri kutsvaga. Unongofamba iwe uchiziva kuti ndiri kutsvaga nechemwoyo. Unoziva ndiri kutsvaga nechemwoyo. Wobva wazvibudira kotanga kufamba wozofamba uchi ndiri kutsvaga. Unongobudawo wakagezawo wakaita smart mukoma wangu. Wakaitawo kasmart Sunday kabhaibheri kako munhingirikini. Wochitonungawo stepi wose munhu ari kuzivawo zvaafambirawo mutaundi imomo. Hauchati kakanawo ukaonawo murume ako kuti wobva wati zvikazodai ndo pako ipapo taura naye, dzikamisa chifuva, kunyatsotaura naye. Kwete kungokwera muri mumba. Izvozvi samwe tatotsuka kuibva kukwata tichingori mumba. Zvinoda here? Budai kunze uku, kuzhe uku, muonekewo muriko kunze uku. Zvinobhowa mhani zvekuti munenge muchingori mudzimba. Kunze uku munoonekera kunze uku kwabuda saizvozvizvi ndazvibudira ndini yangu Dhumebu. Izvo ndakudobudawo kumafofo. Ndodoisa fo yacha. Takutoti chidonedza live ipapa. Ndotobuda ndakari wakashoti kangu aka. Ndotora tumapush twangu ndakutomakumbo angu akaita yellow kind. Ndakutopika step zvangu ndichifamba mulocation nepo ndakutotamisa foni yangu kamhepo kari kurova. Ndichitowana munowana kachiba munini chenje pano padiaries. Kwete kungoramba uchingorowo mumba moti Mujolo. Ndinowana munhu anotozondiroora mukapfekawo majavha. Kwete kungoramba muri mumba kubva neSunday yose. Sunday. Moti kwai Mujolo varume havachiko. Moti kwai varume vaakuitana vega. Havangatadzi. Nenyaya yekuti munoswera muri mudzimba. Vangatadze kuita newe vachingosangana ndiwo voga vari kungodhumana. Vanenge vachiti vakadzi vakapera. Vari kungodhumana ndiwo voga. Kudai murodhi varume vakazara. Kudai varume vakazara. Budikirewo ungobudikirawo nawo. Sunday wongotsvagawo kana kabhaka unoendawo kana panzvimbo paplace tota homudoro. Wongoendawo place yekuti kune kufura mhepo. Usatsvage mashamwari mazuva ano kunomboda mashamwari. Wega paringofura mhepo wozvitengerawo kana koko yako kana something. Woisa muchibottle drink wochakangonaka mazuva ano kune zvibottle drink zvakanaka wozvigarira zvako wakutomwa drink rako riya kana mvura chaiyo. Vamwe vanosvinira malemon mvura inodziya iyaye. Wotoisa munhingirikini hanzi wotozuri class watoisa kalemoni kako wakutomwa mvura hauna mari wakazvigarirako uchitarisa kumasaidhi uchimingila unoonekera. Asi wakageza hanzi gege hatidike nekuti hatina magaro takashata hatisi maelo. Magaro hachisi chunhu. Kuita yellow hakuzi chunhu. Kungovawo mukadzi akangotsiga anogeza mvura ichiwota muviri. Mukadzi ukageza mvura ikawota muviri. Ukangovawo wakatsiga. Mukadzi anofamba neconfidence kuti achigagairwa. Mukadzi wekuti chero uchifamba murume ari kumasure kwako anonyatsoona kuti paita zvegadzi. Handiwaona. Unogona uri yellowbone uri Dhumebi. Ndio step gujum. Mutaundi imomo. Chifuva chakatengamidzwa mberi. Unomiswa nani? Uri yellowbone. Unomiswa nani yellowbone like Dhumebi? Unomiswa nani? Wamiswawo kuita bvepe. Zvakazodai. Unomuwanepi? Steady. Une flat base yako. Wakapfeka zvakakufita. Zvinoenderana nemuviri wako. Kwete kuti mbambashira. Pfeka zvinokufita. Kana uri type yana Dhumebi isingadi nhingirikini, isingadiwo mamakeup, natural yako, wageza zvakanaka kumeso kwako uku. Zoita step yangu. Wageza kumeso kwako, face yako yakanaka. Kumeso kunokweshwa uku. Kunokeshwa kumeso uku. Kune nhingirikini mamaska anokwiza kumeso uku. Kana usingaiti makeup kumeso uku. Kunoitwa zvakanaka wosiya face yako yakanaka inenge ichitoratidzira utano hwakanaka. Wogadzira musoro wako wobuda kuri vamwe vaya vasingadi manatural. Utosangana nemurume wasingadi natural. Wotoshidza kuti ndo type yangu. Kana muri vemakeup wamuka wageza makuseni makeup yako malipstick yako waitawo smart wabuda wakufambawo step inoonekerawo. Iwe uri kuziva kuti uri kutsvaga. Hauzozviratidza nechemwoyo mako unoziva kuti ndiri kutsvaga asi uri kufambawo step yako. Uchafambi step yekuti
kwati 2 minutes watobuda mutaundi unoonekwa nani munhu wakangwara anopindawo wapindawo muakamenzi wabata tudress wabuda hako wapindawo munhingirikini hauzopindi zvemupepo mupepo usapinda aiwa usapinde mupepo ndiani anokuteera mupepo anogona hako kupindawo mupepo kakonzi ane vana arida kutarisa zvinhu zvevanawo ndezvekupfekawo zvipamba eka asi mashopu anodziyadziyawo ukapinda munana inonzi chikwei matruweth aya foshuni ndo chikwei ndo mashopu kaanodziyadziya uchipindawo zvako uchibata imomo eka maredbetimu uchibuda uchingofamba uchingoda ungoitawo kamunhu karichichi unosanganawo nevari padenga wakageza chero usina mota chero usina motikari indawo panzvimbo dzinovaya vane mari panzvimbo dzine vane mari so unoonekera uri papo panzvimbo dzevanhu vane mari utobva waitoita kunge wasiya wakapakawo yako kunhingiri kunze uku ndokuudzaiwa utomboshayikwa haushayiki kana waunobuda naye ndinozviita kana zvakasvika zvekwangu zvangu ndezvekuti mazuva ano ndaane murume chete ndakarogwa handina kungobva ndakarogwa ndakadzikama mazuva ano ndezvekuti ndaana bamuni saka zvinondinetse zvinonetsa handichaiti chibhishu ndakachisiya kudhara ndaana bamuni asi kudhara kwangu ndichiri kunzi dhumepi inini 4 5 6 vane mari ndotobudikira ngadai so ndatobudikira kare ndakarova kadhiresi kangu moti kwai mujolo unonyisa muchigara muri mumba makazvivharira madhoo muri mumba isiwai nemujolo chakunyisai kona mati varume vacho havasi kuwanikwa varume vacho vari kuitana muchikwera makazvivharira ndimadhumbe epuroni yake nhasi sande asi kubasa atori neshavi chete rekuda kutoisungirira epuroni yake shavi rekuda kutoisungirira nemusi wesande akati zibhoneti rake mai mwana sande akutokilina pamwe mukabhedhirumu kake hausi kubasa naye munhu wamwana kokumbozvipofu ukamboenda ofu mutaundi kurohwa nemhepo usingu ndo watiri kutaurira pano kuti usingu hatichade usingu rogwai mute majaza musati kwai mujolo unonyisa imbozvifadzawo so kungozvifadza kungonzwa kuti haiwa ndiri kuzvifadza handisi kunyepa ndiri kutaura chokwadi koini mondonyepa ndikutaura chokwadi mujolo hauna kuti wakaipa hauna kuti wakadii zvandakuudza iwo matipsiwo aya ndakuudza kungwaririra so ukangongwaririra kuva munhu akangongwaririra pazvinhu zvako so zvinhu zvako unongoona zvichingokuitira ndiri kutokuudzai chokwadi naimuwe asi musazokangamwa zvekutenga bute nendorani kuna dhomebhi ndandakangamwa bute nendorani kana muchinge mavawana futi bute nendorani zvinoshanda mukavawana mozouya kuna dhomebhi manhingirikini mujolo hazvichanzi kana wauwana mujolo uyu wakutoti ndauwana mujolo wawafambira kupaki wakutorivara futi hauchadi kuuningira unoita unobhururuka kana wauwana mujolo iwo uchitonamatira futi eka kana wauwana mujolo wawana kupaki wawafambira chirega kuti ndazowana mujolo wangu ndaakugara zvaita saneta simba pamabvi simba kubute simba muzvikona muzvin'anga imomo ndiri kukutandadzai kandi vasikana ndiri kukutandadzai mamuzi here kuti ndinokuuya ndichikutandadzai ndiri kukutandadzai guys afuwa isati yachaya yakutochaya ndinoya ndichikutandadzai ndoda kudoenda zvangu kuchinhingirikini kuchimadhiri kwangu andoda kuenda ndine munhu ari kuda ada tracksuit wanoda noratidza mumaona kana waona mujolo wacho simba pamabvi pakunamata simba panhingirikini naimi imboisai malavu nemalikes haiwa kana imboisai malavu nemalikes asi ndiri kutaura ndega wai muchindidaro so wai muchindikodongodza kudai so nhai munozviitireko kudai wai muchindidaro ndiri kuzwa ndega here munodaireiko kudai munondidarireiko wai muchidaro imi isai malavu nemalikes ndiri kukutandadzai vanhu vabva kuchechi zvavo
ndichikutandadzai mai manje ndendatodona zvangu. Hamisi malive nemalikes ndopamunobhohwera ipapapa, ndopamakaipira ipo paya paya. Asi majaira kuti every Sunday ndinenge ndiri pano guys, that every Sunday ndinenge ndiri pano, every Sunday mobatana naDhume panapa. Musakangamwe kuti 21 September takutosvika kuchinhu chedu cheche chataiuya tichipembedza panapa. Takutosvika, mazuva ave padhuze handika guys, takutosvika. Musakangamwe kuti takusvika, mazuva ave padhuze handika guys. Mazuva edu ava padhuze, saka hanzi tiripo hedu. Mupo tirimbori vanganiko? Timbori vangani 10? Tiri vangani nhai Chidu? Timbori vanganiko? 10 here Chidu? Timbori vangani? Zvinopedzisira zvobhowa. Timbori vangani nhai Chidu? Nhai timbori vangani? Chido 25. Ndakuindai nhai, nditokwambwa musapinduri. Hamupinduri ndopamakaipira ipo paya. Musinga ndakuenda guys, ndakuenda tatandara wedwe, ndakuenda tosangana pa next time handika toonana nemuswe kana kuti ndadira ndichadzoka futi tichiadvertise chinhu chedu chebhoyi kuti chichipedza madhays acho aaningirira. Handisi kuona tinenge tiri 2. Uika ndichidoroduraevapayo. Vanhu kuita tushua usadaro uchindura iri babai. Alright guys, bye bye wedu tatandara wedu, bye bye, love you. Tosangana futi. Hanzi shed. Nhai Barbara. Unozoita share indapedza here nhai Nonsikelo. I love you Nonsikelo. Iwe unondisapota nonzi. Chero ndikaita live kwangu unotoshare. Unotoshare chero ndikaita sei unondisapota zvisingaiti. Uripiko nhai Nonsikelo? Uripi? Unoshurawo ndimbokuona also. Ende chero ndikaita live kudhumebu unotouya wototishare. Ndinotoona kuti washare, chero ndikaita sei unotoshare. Ukaona ndikaita live usipo ndotoziva kuti unenge uri busy. Asi chero ukangosvika chete unototi share. Ndotoziva kuti unosapota. Iwe unosapota shame. Unosapota. Masapota angu chamablazer rimwe gore randichaita mari. Totoona vatakatanga navo pasi. Totoona saizvi kutoona kuti vatakatanga navo. Zvino wasvika ndakuda kuenda manje. Ndagara noti hadzisi dzatora 1 hour. Tiri panapa ndakuda kuenda manje baba. Ndakuda kuenda ndada mbonopesa zvanoda kuita. Maramba kuti muti yakayaka mastar maramba kuumira nemastar unge muri kuisira inini. Vari pano tokuomera chaiko kunge vari kukandira inini. Ndaperekwa unoziva. Kana akanda 100 rand. Zvakaoma. Kuoma chaiko. Kuomesesa chaiko. Alright guys. Toonana. Ndinongouya chero pandadira nemunoziva. Mazuva ano peji ndotoita kutamba naro panapa. Bosi simeli vanenge vari kubasa. Muchandiguta. Maviewers enyu amuri kuita toendai. Muchapedzisira maavo 30, ku40, ku50, ku100. Matojaira kuti ndiye ndiri pano. Muchapedzisira mandijaira kuti ndinde ndiri pano. Nemaviewers enyu. Bye. Nhai ungangosvika nekungoti bye wanga uri pinguva yose. Wakutondidzinga nhai weku. Ungosvika nekuti bye chete kutongondidzinga kuti ndichini. Zvakaoma. Wanga usipo asi watosvika nekuti bye. Hanzi kuti chaanalyze rini yaRuth. Analyzation ndoitira kupeji kwangu. yaRuth ndikuitira kupeji kwangu mazuva. Maanalyzation ndoitira kupeji kwangu. Nhai. Ashi
uri sei? Wazvionawo here zvandaitwa naku kutonditi kungosvika nekuti bhai chete kungondibhabhaisa imagine naiwe chicha esidhezi uri sei nekuti wawo ndakuenda wotongosvika nekutoti bhai kusatondida zvamuchose kuti indakani uri kutoti bowadhumebhi asi kuu usadaro kani kuu melisa waiko naimeli mememe regai ndiinda ndadzingwa nameme uyu regai ndiinde hanzi chienda bhai hanchimbovaraidza kanguva dzangu 3 minutes hanzi anoda shamu anoda shamu melisa anoda shamu vangadzinge mukadzi mukuru akaita seni shuwa hauzivi kuti ndiye chitokutandadza iwo ndaonawo kuti kumachechi yedu ndindarwa nemanga vasikana hanzi ikoko ndokwandiri kubvunza ungubvunza kwangu orit kwangu kunhasi ndinogona kuuya kuzvitime ndenda ini kwangu ndombotanga ndataimira zvekuti kune vanhu vari palive here zimsosha uri sei ndokuti ndiuye kana ndikaona kusina vanhu vari palive ndobva ndauya muzoti kwangu mazano kunopika kunoita vanhu vakawanda ani munoziva kuti kunoita vanhu vakawanda ndiani ndiani ari kuisa request anzi meli ndamire izvozvo musoro bhangu ndianiko iyeye nai hanzi kudiko masvika nevhani imi munomudii ini ndiripo muri kundisora ini ndiri pano muri kundisora here ndiri pano muri kundisora musasvike muchitaura zvisizvoka imimi itai majokisi nadhumebhi because mukasvika muchiita majokisi nemunhu kana muchitaura kana mukurevesa kana mutaura zvemunhu asizvipo muchazoblokiwa tisingazivi kuti kutamba kwenyu ani maona ndinozokublokai musingazivi kuti kutamba kwenyu motozokaruka moona kuti kodhumebhi uya akandibloka so kana muchiita majokisi newamunoita naye majokisi kana indiripo musaite majokisi taurai neni zvakanaka because ina handizozivi kuti kutamba kwenyu here kana kuti majokisi ani maona pana dhumebhi hanzi ndine violence ko violence yamuri kuita ndeyechiko munoita violence yei muri kuona pana meli here kana kuti pana dhumebhi maitwa seiko zvakaoma regai ndizviindire guys mhepo dzisati dzandisimukira dzevava vanouya vachiita pamuroma ava guys ndinozova bloka vakazorwadziwa vakazokaruka vaona vava kuseri so bye bye guys